Our holy and heavenly God, we thank you for the Mwari opportunity vatsvene, of being able to come together tinokutendai nemukana wokukwanisa kuuya pamwe through chete Zoom meetings and through kuburikidza the internet that nemameetings you've provided. eZoom We pray that amunotipa. you'll give us your Holy Spirit, that Tonamata you'll kuti open our mutipawo hearts and mweya yenyu minds, that we mutsvene, may hear your words and be mwoyo able yedu to have them tigokwanisawo kunzwawo stay in our mashoko hearts and enyu minds so that we can agare retain mukati them to medu use to glorify you. tikwanise kuzozvishandisawo We thank pamberi you for kuzita this renyu. opportunity also Tonamatirawo that we may mukana be able to uyu share with kuti tikwanisewo other brethren all kusheya around Australia. nevamwe vari And we pray vari that you'll be muaustralia. with each and every one of us. Tonamatira umwe And neumwe for wedu. those who can't make it, we pray a Kunavo special prayer for them too, vasingakwanisiwo that you will kuuya watch pano, and care for them tonamatirawo this Sabbath. kuti And we muvatarisewo thank you musabata and rino. ask for the blessing upon Elder Tokumbirawo Tess as she chikomborero pamusoro presents paelder Tess and apo all those who vachapresenta are participating. nevamwe That vese his words may vachapatisipeta be your words. kuti mazwi And we avo thank you for ange these ari things and enyu. pray in Jesus' Tokunamata holy and nezvi heavenly name. tokutendai Amen. nezvese izvi muzita raJesu. Amen. I thought that we would start with a review. Ndafunga kuti tingatanga nereview, asi tichareviewa tobva tawedzera pamusoro. Handidi kuti tingoramba takangonamirira pamaquotation atinogona kushandisa kubva kune varume ava vanotipa akawanda ekuti tisarudze paari. Ndoda kuti tingotarisa mapoints mashoma shoma kuti tingorevhisa. Takatanga kuongorora 1888. Brandon akabvunza kuti tinoziva sei kuti chokwadi ndechipi kana iri left wing source. Ndemangu mabhero anofanira kunge achiringa kwatiri patinotarisa ma-external sources anobva kuma-stream information ari reliable. Ndaapi ma-warning bells anogona kutibatsira kuona mune ma-sources aya kuti mamwe ma-views emusource iyi anogona kunge ari wrong kana kuti achitipa madambudziko. Tisati tatarisa ma-warning bells eku-left wing tinoziva kuti kune mamwe ma-bells kuma-right wing source. Taida kuona kuti chii chakaipa neve-right wing chinoita kuti tizotarisa ma-left wing source ega. Chii chinoita kuti tiprefer Washington Post tichisiya Independent. Chii chinoita kuti tichuze imwe tichisiya imwe. Dambudziko ne-right wing ndeipi? Ndinotenda kuti ma-warning bells anofanira kuringa kwatiri nema-left wing sources akabatana neproblem iri ku-right wing zviri direct. Saka kana tisinganzwisisi matambudziko eku-right wing hatigoni kuzopepeta left wing. Saka takadzokera tikati takambosiyireiko left wing pekutanga. Takatarisa 2018 Midnight Cry, two streams information. Takatarisa mapoints aiva mukati memeseji iyoyo aitiudza kuti taifanira kuchinja muono wedu wepolitics. Takatanga manje kuzotarisisa right wing nemhaka yei takachinja. Patakatanga kutarisa right wing taigona kungodzokorodza zvinhu zvatakaita kare, ngoita ka-investigation kari simple. Protestantism, Seven Mountains, Church and State, zvese zviriko takazvibata. Asi takabva kuna 2018 takura ezvinhu izvi mureform line redu takura. Tofanira kunge takura kubva pa2018. Taida kuona kuti chiiko chiri pasi pemusiyano we-right wing ne-left wing. Kune ma-atheist akawanda ku-right wing, kune ma-protestant akawanda ku-left wing. Saka chii chaizvo che-left wing chinoisiyanisa neve-right wing? Patakaita izvi takaona kuti vanoaprocha sei freedom neequality. Pane case yatakastadha yanga yakanaka chaizvo. Takaona kuti left wing ne-right wing vanoaprocha sei
equality nefreedom zvakasiyana. Pane macourt cases akasiyana akawanda emacivil rights akatibetserawo kuona kuti left wing neright wing vanoona sei freedom neequality. Chatakaona ndechekuti veleft wing vanoprioritiza equality pamusoro pefreedom, kunyange zvazvo vachikoshesa zvose. Veright wing vanoprioritiza freedom pamusoro peequality, kunyange vakawanda vachikoshesa zvese freedom ndiyo inowina. Panotungana maprinciples maviri aya, freedom neequality, ingava context yeglobal pandemic kana LGBTQ rights pasupreme court level, unozoona iwewe musiyano pakati peleft wing neright wing, zvichibva nekuti ndeipi yavanoita papriority. Mademocrats vanokoshesa equality, marepublicans vanokoshesa freedom. Taigona kuzvisiyira ipapo, asi taida kutarisa political party yechitatu muunited states. Apo iri political party yakakura yechitatu, yakatokura kupfuura political party iphilosophy inonzi libertarianism. Takadzokera kulibertarianism, takaona Goldwater, uyo politician anoblemwa kuintrodusa libertarianism kurepublican party. Ndiyo mhaka Republican party yave libertarian zvakanyanya muphilosophy yavo. Takadzokera kuna Goldwater, taida kuunza libertarianism nekuti libertarianism yakasiyana ne-right wing dominionist protestant package yataitarisa kwamakore apfuura. Libertarianism inosapota gay marriage, inopikisa church and state. Tichingotaura hedu zviri general, libertarianism inodawo kutodefanda vepolisi uye inotodawo kumisa hondo yemadrugs. Saka tofanira kunzwisisa right wing libertarianism. Mhaka taida kuinvestigata izvozvo tisina kuzviplana hedu, ndotenda kuti zviri providential nekuti libertarian philosophy yakauya 2019 apo vanhu vemudominionism vakabva ku-right wing dominionism vakaenda ku-libertarianism. Izvi zvakava neimpact movement ino. Saka ndoda kuti vanhu vaone zvakajeka mamwe maissues nemaarguments anenge achiitika mukati memovement inoi patiri kutorarama uye zviri muhistory, kuti zvichiri zvenzizimbiri dzeinformation uye right wing versus left wing zvichiri zvemidnight cry. Saka todzokera kulibertarianism. Pataenda kulibertarianism takaenda kuarticle iya yeVox. Ndicharamba ndichidzokera kuchat kuti ndione kuti hapana wandiri kusiya ruoko rwake. Saka tikutanga nekureviewa uye tichiwedzera information. Tinogona kunge taakupendera discussion yedu yeatheism zuva ranhasi. Takaenda kuVox article yakanyorwa nenyaya zvakaitika muna 2014 nyaya yegamergate. Ndo historical context yearticle iri. Nyaya yaitaurwa mucase study iyi muna investigatwa ndiMarx. Ndoda kungonyora zvatakaita muma3 weeks apfuura. Takatarisa kuMarx. Angori symbol yemamiliyoni evarume vazhinji vane muono wenyika wakafanana. Saka takangonyora saMarx akamirira boka revanhu rakatokura kupfuura Marx. Takaona muarticle iyi zvakaitwa nguva dzakawanda, ndakaverenga matatu. Vanotaura imwe trinity kana hutatu hunowanikwa kufar right muAmerica muzuva ranhasi. A worldview muono wenyika unovakwa
pama-ideological position matatu. First one, Yekutanga, men's rights. ma-rights evarume. Second, Chechipiri, atheism. atheism. And third, Chechitatu, libertarian. The third time the article lists this trinity, it doesn't actually list these three. Painozolista kechitatu muarticle hainyori zvitatu izvi sezvazviri. Inonyora macrusades ari kurwiswa nevanhu ava. Ma-men's rights ari kurwisa gender equality kana kuti feminism. Atheismwo ichirwisawo nyaya dzezvitendero. Libertarianismwo ichirwisawo hurumende hombe, kwete hurumende yese asi mahurumende makuru e-left wing. Hurumende inoprioritize equality over freedom, ichirestricta freedom. Saka kechitatu painoreferensa trinity inenge ichilista zvitatu zvanyorwa izvi zviri kurwiswa nema-ideological positions ehutatu. We've put aside libertarianism for the moment, but it's going to come up today, and we've been looking at atheism. Chamboisa libertarianism paside tombotarisa atheism. Marx anomiririra segment yakakura yepopulation yeku-United States. Ndabvunza mubvunzo kuti sei Marx aine position iyi, sei uriwo muono wake wenyika. Why is he here? Sei ari apa? Nekuti varume vakaita seava, mapoka ari mukati mesociety, vanoti ivo havasi kutevera munhu mumwe chete. Vanoti vakafambira mberi kupfuura foolishness yekutevera chitendero. Vanozviona semacults, vanoti takatopfuura izvozvo kare. Brody. I'm sorry. I guess he's been influenced and he has chosen to surround himself with people and read and absorb information that supports his worldview. Vanotaura information inosapota worldview yake. Chinhu icho pane imwe stage zvakawirirana naye uye akasarudza kutevera stream iyoyo. Ndiyo here mhinduro yamamuchitarisa? Hongu, nekuti hazvisizvo zvaanoda kunzwa, hazvisizvo zvaanoda kuona. Vakapfuura society iyo unotevera munhu kana kuti unoteerera munhu. Apo unoenda kuchechi woteerera mharidzo kubva kune munhu. Vakazviita maposition ari individual, vachitevera reason yavo nerationality yavo sema-individuals. Hatitenderani nazvo. Munhu wese anoabsorba information kubva kune zvaanofunga kuti zvinomeka sense. Sesu tinofunga kuti movement ino inomeka sense, tinotenderana nazvo, zvine foundation, zvinogona kusapotwa. Iye ndiyo mhakawo yakafanana neiyo uri pano iwewe nhasi. Anoteera zvinhu zvaanofunga kuti zvinomeka sense, zvinoapila kwaari. Saka chii chaari kuteera anozviwana kuti zvinhu zvake. Togona kutaura vana Jordan Peterson vana Ben Shapiro zvichibva nekuti kufa right wing ari papi. Pamwe anototeerawo vana Tucker Carlson. Vanogona kurukirirawo chitenderero mune zvavanotaura. Vanombodaro dzimwe nguva. Nekuti tinoona atheism secomponent yeizvi, ndoda kuti tione
kuti where he gets his iye worldview anowana from. kupi muono wake iye Before we Marx. do that, Tisati taita 3 izvi, points stood out relative to gender in mapoints that matatu box article akasumuka that have been muvhox article repeating anotaura themes. So I zvegender, just want to matheme list, airamba I'd like us achidzokorodzwa. to Ndoda consider kuti titarise zvekare if anyone wants to contribute any, some key points kana about paine anoda gender, kucontributa makey points about anotaura how nezvegender, he and that faction kuti views gender. Marx uye nefaction yake vanoona sei nyaya dzegender. Catherine. One thing I remember from the article was that chinhu chandinorangarira muarticle ndeyekuti muono waarticle panyaya dzemagender issues aya zvimwe zvacho anototi zvimwe zvacho zvakatodhilwa nazvo kudhara, saka matambudziko egender akatosovhwa, kesi yacho yakatovharwa kare. Ndinobvumirana, ndiri kungofunga kuti ndozvinyora sei pabhodhi. I don't know if he explicitly stated that in the article. Handizivi kuti akazvitaura zvakadaro muarticle here. Akataura achiti mai vake. I agree with you, yeah. Ndotenderana newe hongu. I'm sorry, what I was saying was I'm not sure if he explicitly zvandanchitaura stated ndezvekuti the year handizivi that he kuti thinks it anotaura was. Did he do gore that? chairo raakazviita izvi. Akadaro here. Handifungi kuti akataura gore. Ndongofunga kuti anoexpressa muarticle umu kuti zvichibva nekuti unodefina sei feminism. Unogona kumuconsider semufeminist neimwe sense, asi kwete sezviri mafeminist ezuva ranhasi, nekuti vari kuramba vachienderera mberi kupfuura mafeminists ekare zvavaida kare. Ipoint yakanaka. Zvakanaka here ndikati civil rights maererano negender zvakatogonekwa kare. Josephine. I may be wrong because I'm trying to get ndogona kunge ndiri wrong notoda kurangarira kubva mupfungwa mangu. Akati madzimai ane mavoting rights avo kare, vane equal pay kare, maabortion rights zvakatodhilwa nazvo. Something about the dog whistle or something. Akataura nezvedog whistle. I'm not sure. Handichanyatsorangarira. I think that's a similar point to what Catherine ndofunga was kuti making. ndozvakafanana nepoint yanga ichitaurwa naCatherine. Iwe waexpanda papoint iyi. Asi hongu ndizvozvo ndiyoyo pfungwa yekuti madzimai vaakuvhota ka, madzimai vaakungoshanda mumaprofession avanoda muzuva ranhasi. Hapana chasiyiwa chekuti madzimai vachiramba vachirwira. So can you see how, is it okay if I just tie that into this Saka point? ndikazvinyora mupoint iyi zvakanaka here? Hongu zvakanaka. Thank you for expounding on Waita that. basa nekutsanangudza zvakanaka. One point, I'll add one, you can still think if you like, Imwe point of another. yandichaisa musanofunga. I had 3. Ndandine matatu. The other one was Imwe that yacho he ndeyekuti associated feminism with religion. anoassociata feminism That it is nechitendero, a achiti religion. feminism chitendero. So we remember that. Tinozvirangarira here That he kuti pretty much said iye feminism Marx is a anoti religion. feminism chitendero. Marie. Just the follow-on thought from the civil rights Tichingoteedza pfungwa yecivil rights yekuti gender yakatopfuura kare. Iye anobva aendera mberi achiti zvaakutotsikirira marights evarume. Put that under here because it's Saka ndichazvinyora pasi apa nekuti zvakabatana. Ende hongu ndofunga kuti imwe key point yakakosha. There is now reverse discrimination. Anoti kwaane reverse discrimination ende madzimai vaakutsikirira varume musociety. Haazvitauri achidaro hake, asi ndiyo conclusion yaunotoona mupfungwa dzake. Nekuti sekutaura kwawaita kuti zvino izvi madzimai vaane mafreedoms avo ka, vakaramba vachikumbira mamwe
that they're taking away vakuda men's kutora freedoms and it's mafreedoms turned into a evanhurume reverse manje discrimination. zvobva So zvaita I'm kuti writing it this way for a discrimination. reason. Saka That women ndakuzvinyora over men, zvakadai nekuti ndine women, reason kuti vakadzi oppress pamusoro pevarume men ivo vakuti in vakadzi society. vakutsikirira varume musociety. Is there any more, Marie, or Pane zvimwe here Marie were you done? kana kuti wanga wapedza? Handidi Now kukuinterrupt. I'm done. Thank you. Ndandapedza, maita basa. Then I'll put it under here. What did I have up? Feminism? Tichazvinyora apa, ndanga ndakanyora feminism. Feminism equals Kuti religion yakunzi chitendero. which is built upon the idea that Zvinobva there's zvavakwa no rational pafungwa thought yekuti in gender hapana equality. rational thought panhau dzegender But we'll come equality. back to that. Tichazodzoka kwazviri. So, civil rights, Saka taona gender macivil equality rights has been kuti accomplished. gender equality or gender rights have been zvakatopfuura accomplished. kare, magender rights Women akatopuwa now are vadzimai. oppressing men in Iye society. zvinezvi vadzimai Feminism is a vakuopresa religion varume that lacks musociety. rational thought. Vanobva vati feminism And chitendero haina I had kufunga one kuri more. rational. And I'm not sure if Ndine he imwe explicitly futi states zvakare, that in the article or not. I didn't handizivi have kuti time to go back to anozvitaura that article zvakadaro today. here muarticle. Handina kuwana But mukana I wekudzokera am kuarticle positive that iyi, he believes this, asi whether or not ndinotenda it was kuti actually stated anotenda izvi explicitly. And kunyange that is zvisina the kunyorwa intrinsic zvakadai. differences between men and women. Anotenda nenyaya yemaintrinsic difference ari pakati Intrinsic pevarume nevakadzi, strengths kuti pane masimba anozvarwa munhu and ainawo weaknesses. What are nemaweaknesses intrinsic anozvarwa munhu strengths ainawo. Masimba that men would be considered to have? anozvarwa anonzi varume anozvarwa vainawo ndeapi? Josephine. Their ability to think rationally, biologically. Vanoti varume vanozvarwa vaine ability yekufunga zviri Rational rational. thought. That's a good one. Iyi point You can yakanaka. stop there, or did you have more to? Wanga uine zvimwe zvekuwedzera Well, here? he didn't say this, but I think I was Haana kutaura remembering izvi, asi kana what ndichirangarira was said in the last lesson. zvakataurwa muleseni What's this yapfuura, Daniel Dennett talking about zvaitaurwa biological naDennett issues. achitaura nemabiological issue. It's not mentioned in that article, but Hazvina it kutaurwa sort of muarticle connected in my yeVox, mind asi mupfungwa mangu because of zvinoconnect that's the way biology is. kuti Men have that ndo zviri ability and biology kuti varume women vane ability iyi, don't necessarily have that madzimai ability. havana ability iyi. I looked up the definition this week of intrinsic. Ndakatarisa definition I think it's yeintrinsic. helpful for us to read. Ndofunga kuti Intrinsic zvinotibetsera kuti means it tiverenge. belongs to the real nature of a Intrinsic thing. zvinoreva kuti This is the Collins zvinobhilonga Dictionary. kune Intrinsic, nature belonging to yechinhu, the real nature of a thing, not zvinhu dependent on external zvinobhilonga kureal nature circumstances. yechinhu It's zvisingadhipendi essential, it's inherent. So nemasecircumstances. if I am Zviri intrinsic to essential, something, zviri inherent, then that zvinozvarwa munhu didn't come ainazvo. to me through my external circumstances, my Saka upbringing, kana ndine chinhu chiri anything that intrinsic, chinhu surrounded my birth, chandakazvarwa nacho upbringing, chisina society. kuzouya It's intrinsic, nemacircumstance it's kana inherent society within me, yandakazvarwa iri mairi. not Zviri dependent mukati on mangu, externals around me. hazvidhipendi Inherent nezvinharaunda means yandiri. existing in someone or Inherent something zvinoreva kuti as a natural chinhu and chiri mumunhu inseparable zviri quality, natural, characteristic haisi or right. equality It's innate, isingaseparetwi, basic, icharacteristic inborn. kana right So when it's seen as inozvarwa munhu intrinsic, ainayo. Saka patinoti chinhu chiri something that intrinsic, affects you hachisi as chinhu from chinokuafecta prenatal or postnatal. It's kana something munhu that wazvarwa. is, and Chinhu the word chekuti you used, Josephine, is biological. chiri biological, kana I think unotozvarwa that is unacho, connected to ndozvazvinoreva. this word intrinsic. Zvakabatana neizwi They're rekuti talking about intrinsic. Vari kutaura biological kuti strengths and weaknesses. masimba And that's important for us ebiology to see kana once kuti we start maweaknesses we come back to the subject of evolution. tinozozvitarisa patinodzokera Marie, I see kusubject two yeevolution. hands. Did I miss you? Marie, ndaona maoko maviri, ndakusiya here? Oh, I was going to say Ndandichizoti aggression for
one of their ivo weaknesses vanotenda or one of kuti their main weaknesses that they varume tend to vanozvarwa focus vaine on. ukasha. I agree, but I would suggest they might not necessarily see that as a weakness. Izvi Because vanozviona if you're a isiri weakness caveman and you're out there pretending, protecting your feeble wife who nekuti stays kana uri behind vanhu in a vaya cave vaigara and mumacave pounds kana down uchinoprotecta grass or mudzimai something for wako dinner, and you're uyo out there anenge hunting achingotswa zvinhu beasts, zvekubika, then evolution is ivo going to vachienda develop aggression as a kunovhima positive mhuka, trait. saka aggression kwavari So vanozoiona iri trait iri I'm positive. not really wanting to put these into strengths or handisi kuda weaknesses kuti because it tizvipatsanure kuti might mastrengths depend on the ndeapi context. maweakness ndeapi But nekuti yes, zvinodependa rational necontext thought, yacho. Asi ndizvozvo aggression. taona rational thought tikaona I'm just ukasha. not sure if they would always see that as a negative. Brody. Leadership, which I suppose is rational thought, isn't it? But perhaps physical strength is tied into that. And also humour, of course. Vanoti ivo varume vanozvarwa vaine masimba ari physical I thought of humor, uye but the reason that he vanenge said vane men humor. had the intrinsic Ndambofunga strength nezvehumor for a sense of asi humor Max was akati varume connected to the vane fact that he masimba believed men ekusekesa think vadzimai rationally. zvaibatanzwa women nepfungwa walk yekuti through varume life vanofunga zviri with the- rational. Kind of Saka like, in madzimai the movie vanofamba where you muupenyu see hwavo someone and in their mind they're in this field of daisies or something. They're just completely not in reality. vachirarama vasiri He mureality, painted the picture that vachiita women kind of walk sevanorota. through a world of their own Akapainta picture imagination, yekuti vadzimai vanenge not vanorarama the sevari world as it is. mukurota, And because men walk asi through this sezvisiri cold, nyika. dark, awful world as it is, Oti varume vanoona nyika therefore, sezvairi. Naizvozvo he actually contradicted himself because he put women on akazvicontradict both sides of nekuti that akaisa women madzimai live in that kumativi fairy tale maviri world, aya, but then akati also that vadzimai women feel vanorarama the munyika fear of yechifairy losing tale, their children, asi therefore they vanozotyawo exist in a kurasikirwa dark nevana world, vavo, but not the real asi world. It vanozorarama was munyika iyo a lesson in yakasviba, contradictions, that asi article. isiri real world. Saka But anozvicontradicta the point muarticle was that iyoyo. women don't have Asi pfungwa yake huru yaiva that yekuti rationality to madzimai see the world as it havana is, rationality iyi yekukwanisa kuona combined with nyika their sezvairi, zvakabatanidzwa nekutya of losing child. kurasikirwa nevana vavo. So yes, humor, and I wondered Saka whether or not I naizvozvo put that on, but I think it's still humor connected to rationality. ndambofunga kuti ndoiisa, asi ndofunga kuti I'll put it on yakabatana anyway. nerationality, asi ndichangoiisa zvakadaro. We can contribute to the intrinsic strength of women. Tinogona What do they kutaurawo say the intrinsic mapoints strengths of women are? avanotaura Greg, you kuti can vadzimai put for vanozvarwa either, if you like. vainawo. Pavarume unogona kusaprovidha kana uchida. Not related to the article, but I was thinking for the men, Hazvina kubatana they think nearticle, they have a asi larger ndachifunga brain, so kuti therefore they vanofunga kuti varume vane more pfungwa rational and they have all the dzakakura, things you've written saka there vari basically rational because they have a larger brain, so nekuti therefore vane they've got more pfungwa neurons and they can hombe, think better. saka But that's vanogona just, like kufunga I said, zviri not nani, related to the article. asi hazvina kubatana hazvo nevox article. And for women, Kumadzimai, nature and versus nurture, so women are more nurturing nurture versus nature, saka vanoti than nature madzimai related. vanogona zviya zviya zvenature zvekuchengeta vana. Nurture. I think they probably wouldn't use the brain size argument now. Ezvinezvi But it havachanyanyi certainly has kushandisa been argument historically yekukura it's been kwepfungwa one dzevanhu, of their ways to asi to kare ndo prove their zvavaimboshandisa point about kuti women. Nurture is an vataure point important yavo one. yekuti madzimai vari James. pasi pevarume. James, For men, I was thinking of leadership, kuvarume but ndandichifunga kuti vanonzi vanozvarwa vaine for women, maleadership qualities. Kuvadzimai, I was going to say the same thing that Greg said, so just kindness, empathy, vanonzi vanozvarwa vari making babies, kind, that sort of thing. vaine basically. kunzwira, vaine Reproduction, tsiye nyoro, nurturing. uye vachikwanisawo kuzvara. I agree. So, yeah. Just for Ndotenderana. space, I might just leave that for nurture for the moment, Ndichangozvinyora because I don't want panurture to iyi corner there. But nekuti quickly, space yangu ishoma. Catherine. Catherine, Women have cunning.
the ability to be cunning zvinonzi mixes, vadzimai and they have their vanozvarwa looks, their appearance. vaine ability yekuve ma-cunning mixes kana vane simba rekuhwezva runako. Can I put sex appeal for that? Ndogona kunyora here kuti Yes, sex I'm thinking appeal That is what pane they're kind of izvozvo getting at. Yeah. kuti vane simba rekukwezva And varume. connected to that, Zvakabatana the naizvozvo, other point you gave us was manipulation. imwe point yawatipa ndeyekuti zvinonzi madzimai Yeah, vanozvarwa there's this bit in that article where vachimanipulate. Max is talking about how the waitress is wearing a certain outfit and Akazvitaura she's got this sort of paaitaura nyaya plan, yemawaitresses you know, and if pavanopfeka it's not at work and hembe it's going to be at the dzinokwezva nightclub later, varume. and this is all a big strategy. Akati this is probably inyaya for the purposes yestrategy of yavo yekuti vakwezve varume kuti biological vawane role, matips akawanda. that she's using her Vanoti beauty and mudzimai her uyu anenge cunning and achishandisa whatever skills she's biological got in role her yake repertoire, yekuva cunning to do what she's got to do. kuti akwanise kuita zvaanofanira kunge achiita. So he does say it. That's good to know. Anozvitaura ndezvechokwadi, He's zvakanaka making the same kuziva. points. Ari kutaura point yakafanana. Josephine. Okay, Catherine said it. I was just thinking about the waitress. and Catherine her azvitaura, dress, ndachingotaura called the night, and waitress how he nedress looks at rake it. rinotaurwa kunzi What's the interviewer? She looks at it as just a normal Max uniform you wear to anotarisa work, but munhu anointerviewa Max Max is a totally anongofunga kuti different, uniform kayemawaitress, asi Max idea anenge about achiti the vakatotipfekera dress code, nedress code to yekuti appeal kwezva. to kind of half trying to Anenge achiti vari do the job kuzama and half appealing to the kuda male. kukwezva varume vachibatanidza nekuita basa ravo rechivaitress. You all have a better memory than I do. 'Cause I've Mese completely munorangarira forgotten about zvakanaka kupfuura ini nekuti But yes, ndatokanganwa he is seeing it nezvepati that iyoyo, way, that women asi are ari kuzviona manipulating him, saizvozvo kuti vakadzi in a way vari that within kumumanipulate. society, that's Vakadzi evolutionary, vanozviita musociety, part of their vanoti zviri intrinsic strengths biological. that men apparently Ipart don't have yeintrinsic because women strength aren't adapted bodies, apparently. Brendan, isina varume iyi. not Brendan. assuming that lesbians don't exist. Brendan. I was just going to say what Catherine just said as well. Ndachangotaura about the zvazvitaurwa waitress. naCatherine And it's just zvenyaya interesting yawaitress. that he Zviri made the interesting note that kuona kuti she's wearing those clothes to anotaura get kuti money out of anopfeka people or hembe idzi kuti tips. awane So it's, mari you know, it's not yematips just kubva about kuvanhurume. Saka picking up hazvisingori someone at a nightclub later on zvekutora because of munhu those dresses to get money out kunight of club people. apedza basa nekuti ari kutopfeka hembe idzi kuti aite mari. So So it's that's about, like, so it is about getting higher up in society, Saka ndezvekuti It's not just akwirire about a musociety, nightclub, it's haisingori nyaya yenight club. climbing the ladder in Ndezvekuti society and akwirewo using ladha women's resociety to do that. achishandisa That was your point? yeah, masimba ake yeah, akazvarwa getting nawo. tips out of people. So she would dress a Hongu certain kuti way. awane Well, that's what matips he's kubva kune vanhu interpreting. anopfeka mupfekere She's wake. dressing a certain way to Ndo get zvinotaurwa tips out naMax of kuti ari men. kupfeka kuti awane matips kubva Whereas the kuvanhurume. interview was just Asi seeing munhu a ainterviewa Max perfectly anongoti appropriate munhu set of ndiwaitress clothes for a akangopfeka waitress. hembe dzake dzakangoenderana And nebasa I raari want to kuita. remind us the interviewer was Ndoda male. kuti tirangarira tese Otherwise, kuti those munhu people wouldn't have ainterviewe spoken aiva to him. munhurume. So his perspective isn't even just that of a woman's. It is Saka of another man perspective yeinterviewer ndeye in his own mumwe words believes that womunhurume he has his eyes opened to gender inequality. panofungawo kuti akavhura maziso kunawo But yes, dzegender thank equality, you everyone for haizi reminding us yemunhukadzi. that important point, because So I waita want us basa to see nekutirangaridza that these pfungwa views yakanaka are chaiyo. Max's views Ndoda kuti tione before we kuti start speaking maviews about aya ndeaMax where he tisati got those tatanga views kutaura from. kuti Max anowana kupi maviews Brody. ake. Brody. Just a side point to that. That Point iri observation is padivi actually real, that the yekuti sexism in society is such that a sexism woman's dress yemusociety directly ndeyechokwadi relates to her kuti success mupfekeri wemukadzi economically. anonzi unoenderana nesuccess yake Yes. musociety. Hongu. Yeah. A woman made a point one day that Mumwe mudzimai society gets akaisa angry point at women yekuti who are considered gold society diggers. inotsamwira vakadzi said vanonzi the only magold reason diggers. that women Akati are gold reason diggers is iyo because the madzimai men vari were the magold original diggers gold ndeyekuti diggers varume who ndo went vaiva out and magold dug the diggers gold vekutanga literally vakatitangira while the kunodhiga women gold stayed iyi home. apo So madzimai do women vaigara become kumba. gold diggers Saka because they have madzimai this intrinsic biological vanozoita here magold diggers strength nekuti for vane sexual appeal simba and rekuzvarwa naro manipulation to climb resexual the appeal societal ladder? Or are women doing that because kuti every vakwire other ladha yesociety? alternative
seems kana to kuti be a closed door vanozviita or a glass nekuti ceiling. mama-alternatives ese This is the akavharwa. fight between Ndo culture kurwisanwa versus biology, kweculture as ichirwisana a root nebiology. cause. So yes, does exist. Saka Maybe she naizvozvo was trying to get more zvinoexista. tips. Pamwe But is that aidawo due to kuwana her matips biology or is hongu. that due to Asi society inyaya and culture? yebiology here kana kuti inyaya yesociety neculture. Ndo pane nyaya. So those were, I think, all the main points Ndofunga kuti aya ndo brought out really well, I mapoints think, as a class to kind of ataunza expand zvakanaka on seclass kuti Max's ti-expand worldview. muono wenyika Men's rights wamax, is in opposition to feminism, marights atheism in evarume opposition to religion, zvichipikisana nefeminism, libertarianism in atheism opposition to ichipikisana left-leaning government. nereligion, libertarianism ichipikisana Gender, nehurumende these all hombe. related Gender, to the gender. zvese izva zvakabatana nenhau dzegender. Some perspectives of gender in society. Mimwe miono yegender is that musociety gender, ndeyekuti gender, civil rights have been done and dusted. macivil rights If I was to put on a akatopedzwa date in nawo it, 1960s done. kuma-1960s chaiko. Women oppress men Iye in zvino izvi society. vadzimai vaakopretsikirira varume Any musociety. thought otherwise is not rational. Kufunga kumwe Feminism kwakasiyana is a neuku religion hakuzi because it is rational. not rational Vanobva thought, vati feminism and that men and women chitendero have nekuti haisi intrinsic rational strengths and thought. weaknesses. And Vobva we vati explained a little vadzimai bit of what they nevarume mean by that. vanozvarwa vaine masimba Josephine. nemaweaknesses avainawo. Josephine. Just going to add to culture and society, those two words. Tichingowedzera In kuculture America, I think, nesociety. you may not get KuAmerica, real good pay as a waitress unogona because, kusapiwa pay or you're yakakwana not given a sawaitress really good pay nekuti haupiwi because pay the yakanaka clientele that come nekuti to maclients the anouya restaurant usually kurestaurant tip the vanowanzopa matips waitresses really well, and you kumawaitresses end up zvakanaka. having a lot more Unopedzisira money wakutowana from the tips mari than you do yakawanda have from your actual kubva wage. kumatips than zvaunowana And the kupay yako people chaiyo. do tip the Saka vanhu waitresses vanotopa really, really well. waitresses matips zvakanyatsonaka. So it's that issue between Saka culture ndiyo nyaya yeculture and biology. If they raised ichirwisana minimum nebiology. wage, Kuti vakawedzera minimum wage, brought in economic policies that vakaunza might maeconomic policies promote equality, anopromota zveequality. what they currently consider to be a biological would Izvo probably zvavanofunga disappear. kuti ndezvebiology tinozoona zvichitonyangarika. Yes. Hongu. So I want to, now that we've investigated Saka Max, I want to tatarisa Max ndakuda kuti look at where does he, and titarise remember kuti he's just, they're interviewing him because it's vari post-Gamergate kumuinterviewa and he's a nekuti symbol, tapfuura someone who's willing to Gamergate. talk to them of a much Munhu larger ari group kuda of people. ari willing That's the kutaura point behind asi the Trinity. akamirira boka revanhu rakatokura rinotenderana nezvetrinity izvi. So pulling out the atheism, Saka tichibvisa atheism, we then looked at the leaders of modern atheism, takazotarisa known vatungamiri as the Four Horsemen. veatheism yechimanje manje vaizikamwa se4 The horsemen. leaders post 9/11. Vatungamiri vakawanikwa famous before 9/11 yaitika. But these Vamwe have vacho been vakanga variko the 9/11 isati yaitika. influences in modern Asi day ava ndo vaiinfluenza evolutionary thought in pfungwa atheism. dzeevolutionary And dzechimanje we listed manje them. kuatheism. Sam Harris, Takavataura mazita we avo. discussed first. Sam Harris takamutaura nezvake. Second, we discussed Wechipiri takataura Richard Dawkins. Richard Dawkins. Third, we discussed Wechitatu takataura Hitchens. Christopher Hitchens. Fourth, we discussed Wechina takataura Daniel Dennett. And then we spent a little bit of time listening to what these men actually Takazopambadza had to nguva say tichiteerera about kuti gender. varume ava vanotaura vachiti chiiko just want to pamusoro remind us, pegender. without going Toda back kutirangaridza through those tisingadzokeri same quotes of a few kumaquotation aya. Harris. Tida kutaura Harris nezvaHarris. said that there Harris are more akataura women kuti or kune more men madzimai, within atheism, kune marume akawanda kupfuura leadership of the muatheism, atheistic community, but also muutungamiriri within atheism in weatheism, general, because men have intrinsic strengths nekuti that women varume don't have, vane masimba primarily ekuzvarwa for nawo rational thought.
ekufunga zviri rational ayo madzimai vasina, openness to an aggressive, uye emotionless debate. vari open kune And that debates ari type of rational aggressive thought is asina intrinsic ma-emotions weakness for mukati. women, which Vanobva leaves vati them more madzimai susceptible vanozvarwa to vaine weakness iyi and inoita kuti more vange vakarerekera less kune nyaya dzechitendero likely to join atheism. uye havazonyanyi He kujoina also said atheism. intrinsic strengths women have Akazotaurawo are kuti emotion, mamwe masimba ekuzvarwa nurture, nawo emadzimai etc. ndo So emotion, Sam Harris nature really nezvimwe goes in zvakadaro. hard on the Saka thought Sam of Harris intrinsic strengths or anonyanya weaknesses. kusimbisa pfungwa We yekuti looked at Dawkins. madzimai vane Dawkins ma-intrinsic said that weaknesses. to question Dawkins transidentity takamutarisa is achitaura considered by society to be heretical. kuti nyaya dzeidentity I referred dzake to that as dog whistling. dzinotariswa Because there really nesociety are, sedziri heretical. Takazvitaura kind kuti aiita dog to whistling simplify it, 3 nekuti levels. You pane have malevel matatu. these leaders, you have all Une the maxes who are vatungamiriri feeding ava off pozoita their vana max messaging, and then you vanenge also have middle management. vachimwirira kumeseji yevatungamiriri ava, uye panozoitawo middle management Within the pakati atheistic community. mucommunity yeatheism iyi. People who do not have the Vanhu status, vasina power, voice status kana that these power 4 kana men have had, mazwi ayo ane varume but also are vana still ava, influential asi leaders. vachingoriwo So you influential have kind of a mutungamiri. Saka three-tier system. une 3-tier system And yaunoona iripo. a lot of what happens up here is dog Zvizhinji whistling. You zvinoitika find it kumusoro more uku explicitly idog stated when whistling. it gets to this level, Unozozviona you forget, and zvakutaurwa when it gets to pachena this level. pazvinosvika So pamiddle while management Dawkins, that uye I've seen, kune didn't vanhu necessarily vakaita put ngana Marx. feminism a religion, he claims that he is feminist. He Apo says everyone should be a Dawkins feminist, achiti but he says feminism that to question transidentity is ireligion, heretical, anodog and I whistler, said that was dog whistling. anoita It's zvekuita dog connecting whistling. his Anenge taking an unpopular achibatanidzawo position on a position gender issue and saying that iri popular you'll panhau face like a religious dzegender, persecution. oti munoita kunge muri kupesekutwa zvechitendero. Just one point while we're discussing Dawkins. Mepfungwa What we're tichitaura doing is seeing nezvaDawkins, what people zvatiri kuita genuinely believe, kuona izvo not necessarily zvinotendwa just what they nevanhu say zviri they genuine, believe. kwete They will show zvavanongotaura in kuti these quotes tinotenda. when they're put on the spot. Vanotaridza They will mumaquotes show what they aya believe, but you'll also zvavanotenda. see what they believe by the Uchaonawo position zvakare of their base. zvavanotenda Trump neposition doesn't nebase say that yavo. he's a white supremacist. Trump He haatauri dog kuti whistles, i-white and then you see supremacist, white supremacists anoita follow dog him. whistling, So you're not woona ma-white necessarily going supremacists to hear it all vakumutevera. explicitly stated Saka here, hauzvioni but when you zvichitaurwa see the pachena effect of it, you kumusoro, see the effect of the dog asi whistling, and you know more clearly what the messaging is. pazvinozoitwa We unoona are doing all of ma-effects this in the edog whistling context of an aya. information war, Tiri where kuzviita Putin is able mucontext to convince ye-information war, millions of apo people Putin that Russia anoconvinsa is not at war with mamiliyoni evanhu Ukraine. kuti Russia haisi pahondo If neUkraine. Putin can convince Kana millions Putin of people achigona that kuconvinsa mamiliyoni Russia is evanhu not kuti at Russia war, haisi pahondo, then end time events get a lot more saka complicated. ma-events ekupera Dawkins kwenyika says anobva he's a aita feminist. complex. Dawkins Dawkins says anozviti everyone should be a mufeminist, feminist. anoti munhu wese Then he ngaave goes on Twitter mufeminist. and says Obva aenda patwitter that, oti iye, I'm paraphrasing, but I'm not doing him ndaakuparaphrase, injustice, asi handisi kumuita injustice. that date rape Anoti is not as bad as stranger rape at knife kurepwa point, and that any hakuna kunyanya woman kushata who sekurepwa says that it mausiku. needs Mudzimai to go away and learn how to anotaura think. izvozvo anofanira kuenda kure otanga kufunga So he says nezvazvo. he's a feminist. Saka anozviti And then on mufeminist Twitter, to make a patwitter separate, logical, scientific kuti point, aisewo he point iri starts logical iri stratifying scientific, different anotanga categories of manje rape by severity. kuisa And makategori ekurepwa, he achiti got into izvi trouble for that, kurepwa but uku he doubles kwakanyanya down kupfuura quite kumwe. hard. Anobva avirikidza I don't pazviri. think that anyone should Handifungi suggest kuti that pane one munhu form of anofanira rape, or being kusuggesta raped kuti by a stranger with a weapon, kurepwa kwestranger ane more weapon harmful than being kwakanyanya raped by someone that you kushata might have pane known or had kurepwa an element of nemunhu trust in. waunoziva waunotrasta. But such is Dawkins. Asi Such is the Dawkins ndo feminism that Dawkins zvaanotaura, ndo espouses. feminism yaanotaura So he says nezvayo. he's a feminist. Putin Saka says iye he's not anoti at war. I don't mufeminist, care what zvakafanana they say. Putin anoti handisi Just pahondo, making up. handinini zvavanotaura. So Dawkins Tingotaurawo pfungwa iyoyo. Saka Dawkins hints that feminism is a religion. anotaura kuti feminism You ireligion. see that in his base quite clearly. Unozviona kune vanomutevera zvaakuiswa pachena. Talks about an intrinsic nature, men Anotaura acting on attraction to nezve-intrinsic women. nature And kuti again, he doubled down. He said if varume women don't want attractwa to end up in a kumadzimai, oti situation, kana if they don't vadzimai want to vasingadi be in a courtroom kuve testifying musituation against the man who raped yemukoti them, women should never vachitestifya get drunk.
kune vanhu vakavarepa, saka madzimai havatofaniri kutomwa zvinodhaka zvachose. Anotaura zvakare kuti mufeminist. Haisi nyaya yekuti munhu anozvitaura kuti ndiri zvakati. Haisi nyaya yevanhu vari mumovement vanoti indinotenda equality, asi ivo vachiparidza libertarianism nemen's rights. Asi zvavanotaura kuti vari inyaya yezvavanorarama zviri. Saka anotaurawo ma-intrinsic strength nema-weaknesses. Anotaura achiti varume vari aggressive, vanomuswa zvauzani rekuda kuvata nemadzimai. Oti vakadzi vanomanipulata vakadhakwa, murume vanobva aita aggression iyi. Ofananidza nemota inorovera pamudhuri. Ndo zvatinoona nemacomments ake ekurepwa kuti zvine chekuita nema-strengths nema-weaknesses aya ekuzvarwa nawo. Ozvijustifya kuti saka repi inojustifyika. Hapana komenta, tingotaura zvakacontribute. Ndo maposition aMarx. Saka ndachida kuona Hitchens anoti madzimai ndo vanodzvinyirira musociety. Rangarirai article yake yeSense of Humor. Akataura achiti madzimai ndivo vanonyatsotonga musociety. Mhaka yoga zvinhu zvichita kunge zviri patriarchal kana kuti zvinoita kunge varume ndo vari kutungamirira. Mhaka yoga apo pakanga pasinawo, hapana kumboita mudzimai ari president kuAmerica. Reason ndeyekuti varume nevakadzi vanopretenda kunge ndivo vari kutungamirira, asi madzimai vachipretenda kunge ndivo vari kudzvanyirirwa. Paanotaura kuti cunning minxes, anoti madzimai vari kupretenda kunge vari kudzvinyirirwa, asi mureality madzimai ndo vanodominata society, ndo vari kucontrola, ndo vari kuoppressa. Saka Hitchens anozvitaura pachena izvi. Anobva aisa position yekuzvarwa nema-weakness nema-strengths. Anotaura point yechipiri neyechi4. Ndoda kuti titarisewo Hitchens maererano nepoint yekutanga iyi kana pasina mubvunzo. Ndoda kungoti titaure nezvaHitchens. Catherine. It's something vaguely in my memory, but I think there's a song and maybe it's based on an old poem that ndofunga kuti pane rwiyo rwandiri kurangarira runoimba kuti mudzimai ari more deadly sespecies kupfuura murume. They were using some, animals from the animal kingdom and trying to vanoshandisa maexample emhuka vachiti madzimai bit like, I don't know, a female spider or something like that. Having to be more deadly for some reason. Vari more deadly kupfuura varume. It's an interesting argument to try and defend. Argument iri interesting yekutry kudefend. Marie. Yeah, this belief system that they have. System yavo yechitendero yavainayo. In particular, this tichitarisa. I can't say the word. The strengths and weaknesses. Ma-strengths nema-weaknesses avanotaura that they have, these inbuilt strengths and weaknesses. Ekuzvarwa nawo. So it reminds me, it makes me think of zvoita kuti ndifunge Putin nezvaPutin that, in real life. Kuti ndizvo zvaari kutoita mureal life. Tikambodzokera mumashure totarisa the outcome of such outcome of this whole philosophy. Philosophy yacho they looked at someone like Putin ukatarisa and munhu see what akaita he's saPutin doing, woongorora kuti ari just makes you kuitei think zvinoita kuti ufunge where it like can't they just see kuti where all avaoni this here leads kuti and- zvese izvi ndokwa zviri kutiendesa. yeah, I just think Ndongofunga kuti
if they just step back a bit kana vakadzokera mashure and they zvishoma saw that, voona izvi you'd think that they'd have unofunga iwe some common kuti sense and that they'd zvine actually, common sense you know, mazviri think twice. kuti vanogona kufunga kaviri. Putin is using this Putin to try ari and kushandisa appeal to his izvi base, kuti worldwide ataure base, nebhesi yake that he, pasi Putin, has tenderere an intrinsic kuti iye masculine Putin strength, aggression, akazvarwa that nemasimba makes him eaggression a rational, wise, anomuita kuti powerful ave leader. munhu ari rational akangwara ari Instead of the mutungamiriri West, akangwara. that with all of their equality and Oti wokeism vewest neequality yavo is losing their neLGBT way, yavo that is becoming feminine. vaakuita Putin kunge is very much using madzimai. this. Saka Putin But ndo again, zvaari it's kushandisa about izvi. not really looking at what people say Saka they hazvisi believe, sekungotarisa kuti vanhu or what vanotaura kuti position they vanotenda say they chii have. kana kuti If you iposition go ipi to yavanoti Dawkins' Twitter feed, like vanotora. I do, you'll Ukaenda find kuna post Dawkins after sezvandiri post kuita condemning the war in unowana Ukraine, post after condemning post Putin, concerned ichikondema about the civilians hondo there. yeukraine. I want us to see Ndoda kuti this tione picture clearly, not just like an picture ugly iyi zviri manipulation of pachena it. kwete Because unless we kumanipulata can see it zveargument. clearly, we won't see how Tikasaiona zviri much pachena danger we might be in to hatizooni think the same danger way. yatiri mairi yekufunga It's that old zvakafanana. adage, if you think Hitler has Zviya two zvaifungwa horns kare and kuti a kana snake uchifunga kuti or Hitler a ane demon tail, nyanga mbiri then you're nemuswe not going to expect a modern day Hitler hauzotarisiri to Hitler stand up and wechimanje speak manje the way Trump did. achisumuka achitaura sekutaura kunoita Trump. Hitchens, it Hitchens was, he's passed away now, he was pro-gay akashayika marriage, hake zvinezvi aibvumirana nemagay against marriage. war on drugs. Akanga achirwisawo hondo He yemadrugs. considered himself Aizviconsider left-wing, iye kuti ari left wing. voted for Barack Obama, Akavhotera Barack Obama and opposed church and state. akapikisawo church and state. So, if you were to investigate Hitchens' positions, I'll just Saka kana repeat that. Voted for uchiinvestigata Barack Obama. position yaHitchens Supports the decriminalization of sodomy and anosapotawo the legalization of gay kudecriminaliza marriage. kwesodomy Supported uye the kuti gay marriage decriminalization of drugs or the ngaibvumidzwe. end of the war on drugs. Anosapotawo kuti Opposed hondo church and yemadrugs state imiswe. and considered Opoza himself to church be and left-wing. state In anozvitaura that achiti context, aiva I want us left to wing. read a couple of statements Mucontext of his. iyi ndoda kuti tiverenge Also mamastatements just ake noting that while he was those tichingotarisawo five kuti things, he was also a pane strong zvinhu zvishanu supporter of the izvi invasion of Iraq aisapotawo and very kuinvadwa kwakaita strong Iraq supporter of uye Second Amendment gun rights. aiva supporter we-second amendment gun rights. I'm going to quote him. Ndichaverenga nchibva kwaari. He says, as 1968 began to ebb into 1969, however, and as anticlimax began to become a real word in my lexicon, another term began to obtrude itself. So just to kind of explain what he's saying, Totsanangura 1968 zvaakutaura anoti was a civil rights 1968 act. So we yakanga have iri the civil Landmark rights Civil act. Rights Act of Saka tine civil 1964, rights act and then in ya 1968 you 1964. have the Fair Housing Act, which is 1968 kind of tinozoita built Fair onto the Housing Civil Rights Act Act. iyo So Civil Rights inoenderana Act nema-Civil Rights 1964, Act. Civil Rights 1964, Fair Housing Act Fair Housing 1968. Act muna What he's 1968. saying is that for many Zvaari people, kutaura they just ndezvekuti kuvanhu completely vakawanda missed the Civil Rights Act, havana and it kutoona was a type ma-Civil of Rights Act anticlimax for zvakanga people. zviri And for people who anticlimax missed that kuvanhu. year and felt like it Vanhu was an havana kuona anticlimax, gore iri they started to sekunge introduce raiva another term. anticlimax vakatanga kuunza kumwe That kutaura. term, he says, Kutaura uku is anoti the personal is kwaiva political. kutaura kwainzi At the the personal instant I is first political. heard this deadly expression, Vanoverenga. I knew as one does from the utterance of any sinister cow feces, not his term, that it was, cliché is arguably forgivable here, very bad news. So he says, Saka Civil anotaura Rights achiti Act 1964, ma-Civil Rights Fair Act Housing Act 1964, 1968, Fair Housing Act done and 1968 dusted. zvakatoitwa People felt like it zvikapera. was an Vanhu anticlimax. vakanzwa kunge He yanga iri started anticlimax. to hear the words Akatanga said, kunzwa the manje personal is political. mazwi aitaura And the kuti the instant he personal heard the is personal political. is political, Paakangonzwa he knew that izwi it was a mazwi aya sinister aiziva kuti cow feces, zvakanga zviri zvinhu zvakashata very kwaari, bad news. iri bad So news to kwaari. Hitchens, the Saka fight for kuna equality, Hitchens any kurwisa fight for equality kurwira after kweequality 1968, any kwakaitwa concept of the personal tafura is political, 1968 what was maconcepts his ana position personal on is it? political When did aya. he think that it was all done and dusted? Iye aifunga kuti zvese izvi zvanga zvaitwa Again,
we're looking at why Max has this position, because toda I don't kutarisa believe kuti Max. sei I don't Max believe he was aine just born position more iyi rational handifungi and kuti came Max to this position akangozvarwa on his own. aine kufunga He's uko gone and listened to akauya men preach, paposition iyi just ari like some ega people go to akateerera church. varume He's vachiparidza taken this in from sezvinongoita vanhu somewhere and he vachienda has, kukereke for whatever reason, akatora appealed position to yake him. kubva kune kumwe We've looked akatora and zvinhu seen zvaiapila how kwaari these four horsemen, let takatarisa alone middle tikaona management, because kuti it's much mahorsemen more obvious vana even in middle ava management. uye middle These four management positions are held in modern mapositions atheism. avo We've looked anobatwa at these mumodern last three, atheism but this first one, I takatarisa want us to kumatatu see it in ekupedzisira Hitchens, aya because asi he was ekutanga explicit. ndachida kuti tione kuna Hitchens nekuti ari explicit Quoting him again, I tichitaura remember very well zvaanotaura the first zvakare time I heard the saying, the personal is political. It began as a sort of reaction to defeats and downturns that followed 1968, a consolation prize, as you might say, for people who had missed 1968. I knew in my bones that a truly bad idea had entered the discourse, nor was I wrong. People began to stand up at meetings and orate about how they felt, not about what or how they thought, and about who they were, rather than what, if anything, they had done or stood for. So he says with the personal saka is anoti political, nenyaya people started yepersonal is talking about how they political felt vanhu vakatanga kutaura who kuti they were, vanofila sei not what uye they kuti thought ndivanani and what kwete they stood for. zvavaifunga kana kuti zvavaimiririra. What does that remind you of? zvinotirangaridza chiiko Marie, did izvi you already, Marie is your hand already up? ruoko rwako rwava rwakasomuka here? Yeah, that was from before. Oh, okay, just didn't want to miss. What does that remind you of? zvinokurangaridza chii? Catherine. It reminds me of this idea that if you can't sort of prove it, like measure it, observe zvinondifungidzisa it, pfungwa yekuti kana usingagoni not really kuzvimesha real. kana kuzvipruvha kana kuzviobserva hazvisi So people talking zvechokwadi. about the way they feel, Saka vanhu vachitaura nezvekuti vanonzwa sei you can't prove it. I don't know. That's what it haugoni reminds me of. kuzvipruvha, ndo zvazvinondirangaridza. We can bring a case study to that, Rebecca Watson. Tikaunza Now, case study we spoke yaRebecca about Watson. Rebecca Watson, Takambotaura what happened nezvaRebecca to her in an Watson. elevator. Chii chakaitika It's kwaari actually, it was muelevator. 2011, and Yairi it's actually called 2011 Elevator Gate. yakatodaidzwa kunzi Elevator Gate. It was a major issue when it Yaiva happened. issue It yakakura was quite a payakaitika. huge issue. It's called Elevator Gate, and kind of Yakatodaidzwa seen kunzi as a Elevator Gate. predecessor to Gamergate. Inoonekwa seiyo When yakauya Rebecca Watson Gamergate spoke isati about being yaitika. Apo Rebecca propositioned in Watson this elevator. akataura kuti So she akaproposwa enters an elevator, muelegator. she spent all day talking to people Akanga about how ataura she zuva was rese sexualized within the atheistic kuvanhu community. kuti Of course, muatheistic what do they community think of vanhu women? vanosexualizwa sei. But she's sexualized within that community. There's sexism within that Mucommunity yavo community. mune She spends sexism. all day at a conference Anotaura talking zuva about rese it. muconference achitaura She's in an nezvazvo. elevator in the Opinda early hours of the morning. muelevator A man comes to her and really likes what mangwanani she said kwanani and murume obva auya suggests she kwaari comes back obva to ati talk about it ndafarira more in his hotel zvawataura room at 4 chiuyawo a.m. He kuhotel felt very room yangu uncomfortable. kuti kutaura And nezvazvo she said, akanzwa zvisiri very few comfortable words, please don't do akataura that. mazwi mashoma shoma kuti please usadaro. Dawkins responds and Dawkins says, anoresponda obva ati stop whining, will you? He's telling usacomplaina her to iwe. stop talking about Anomuudza how she kuti felt. regedza kutaura Dawkins and nezvauri Hitchens, kufila. of all of these Dawkins men, naHitchens pavarume I'd vese like to ava suggest they were ndoda actually the kusagesta closest kuti in ideology, but also ndo vari personally. pedyo pedyo They'd muideology never dzavo got together, uye the four of them, personally just havana the four of them, kumbouya vese vari since vana that 2007 kubva meeting muna where the term 2007 the Four meeting Horsemen yavo was yavakazvidaidza kuti originated Four from. Horsemen. That's the only time the four of Ndo them met pega privately like that. pavakasangana vari But vana. Dawkins and Hitchens had a very Asi close Dawkins connection. naHitchens And vakanga you vaine see that in a lot of maconnections what they akasimba say. chaizvo. So Unoona I mune think it's reasonable zvavanotaura. to take what Saka Hitchens zviri says about reasonable kutaura the personal zvinotaura is political naHitchens zvepersonal is and political feelings and nemafeelings see that wozviona an example of that muenzaniso in his wazvo friend Dawkins. mushamwari yake Dawkins. When he responds to Rebecca Watson, Paanoresponda he's kuna telling her Rebecca to Watson stop talking anomuudza about how kuti she felt. usataura Because this is nezvaunonzwa what he iwe sees happening. nekuti yaanoona There's an elevator and there is a woman anoona sekunge pane elevator and there pane is a man. mudzimai uye pane murume. He's going to speak to her. Murume uyu anotaura nemudzimai uyu That is going to make her zvobva uncomfortable. zvoita kuti afile zviri And she's going uncomfortable. to ask him to stop. Obva amukumbira kuti usaita zvawakutaura izvi. And she's going to say,
how that speech made her feel. anobva ataura kuti kutaura kwomurume uku Dawkins' kwaita point kuti anzwe is that sei. he did not Point physically hurt yaDawkins her. ndeyekuti murume uyu haana He didn't attack her. kumuataka He kana didn't touch her. kumukuvadza zviri He didn't physical, drag her haana out of the kumubata, elevator. haana kumuisa All he did was speak madrega to her. kuelevheta, akangotaura naye chete. He compared that to him getting into an Anokompera elevator kune with izvi someone chewing gum. mukupinda muelevheta mune munhu ari Temporarily kutsenga uncomfortable, bubblegum. you get off at the next floor. No big deal. Zvinobohwa, So she should unongodzika not be munext speaking floor. about Saka her mudzimai uyu feelings. haafani kunge achitaura nezvemafeelings And ake. his response Response suggested that yake this was inosugesta an kuti attack on this man's kwakanga free kuri speech kuataka because murume he uyu should be free able to speech say what yake he nekuti wants. anofana kutaura So zvaanoda. who is the Naizvozvo victim here? ndiani Again, victim apa? freedom Zvakare freedom and equality. neequality. She's saying Anoti this is not just one speech for her. haisingori This is speech imwe chete within the kwaari, context zviri of a massive mucontext amount of sexism, yesexism yakakura, sexualization, sexualization physical abuse, uye physical even rape abuse, that is happening kunyange kurepwa within New kunenge Atheism. kuchiitika munew Some of it atheism. is physical, Zvimwe zvacho but for zviri Dawkins physical, also asi sees kuna as Dawkins equality anongoona versus equality freedom. ichirwisana All he nefreedom. sees is Anongoona her feeling mudzimai harmed uyu and him achinzwa saying kuti that's just your feelings. That isn't harm. You want to know harm? ndaitwa harm, Go ongoti angori experience female mafeelings. genital mutilation, which is Kauda actually kuziva what harm he said. chaiyo, enda kune vari kuitwa Go experience female the life genital of a mutilation, Muslim woman enda in the Middle kumamuslim, East. Then tell me what harm feels madzimai like. vari Stop kumiddle talking east, about your feelings. wozondiudza kuti harm chii. Usangotaura Dawkins' nezvemafeelings perspective is ako. the same as Hitchens. Dawkins That's what I'm wanting to perspective see yake from Hitchens' yakafanana quotes neyaHitchens. and Ndo zvandoda Dawkins' kuti one tione of kubva his kune real life maquotations examples. aHitchens What does this remind nemareal you of? life examples aDawkins. Both of them. So Hitchens, supportive of gay marriage, achisapota gay marriage, supportive of separation of church and state, achitsigira also kuseparatwa supportive of kwechurch gun nestate, rights, achitsigirawo magun rights. says he's left wing, Anozviti iye ari left wing, not right wing. kwete right wing. What is the political ideology he's espousing here? Political ideology yaari kutaura Both of them. panapa ndeipi? Vese vari vaviri. Greg. Is it libertarianism? Inyaya yelibertarianism here. Josephine, was that what you were going to say? Josephine, ndo zvawanga uchizotaura here? Josephine. Sort of part left wing. If you're supporting gay marriages, if you he says he's left wing. Anozviti left wing kana achisapota magay But you're marriage. striding both sides. Saka ari kutora mativi Or ese more here towards the left. kana kuti akarerekera kuleft. Opposing church and state. Achioposa church and state. Don't have it up there anymore. Handakazvidzima handisina, hazvisiri paboard. I might ask the other few people because they might answer your question. Ndogona kufunza vamwe vanhu vanogona kupindura mubvunzo wako. Marie. Oh, I was just going to say that they're both Ndachingozoti espousing right wing. vese vari ku You've right got wing. someone that's, for Obama. Une munhu anovhotera Obama There's so much of what he stands for which is left wing, uye but he's actually zvanomiririra there's zviri aspects left of him wing, that are right wing. asi pane zvinhu zviri maari zve-right wing. Brandon. Yeah, I was just going to repeat what Marie said. Ndachingotaura zvinotaurwa naMarie kuti On the right, ari as we already know. ku-right, But his positions he takes. asi position yaanotora He's right wing, ari ku-right wing. even though just Kunyangwe by the sheer
methodology he nekungotarisa uses methodology yaanoshandisa appears to line, well, it aligns up with some of the things that the anoita left sekunge agree with as well. anowirirana nezvimwe That's zvinhu why zviri you had kuleft. Ndo mhaka one of the white supremacists uchizoona or was it umwe libertarian white supremacists ma-white end up at Black Lives supremacists Matter. Wasn't a akazenga white supremacist. No, wasn't it? Movement. andosaka uchizoona You're You're on the vebhugulu right movement. track. movement I Sorry, just you're want us to not say white supremacist unless it specifically fits. For ndosaka a uchi reason we'll get Yeah, to in a no, you're moment. right. But I know exactly your point. Please continue. tofanira kutaura zviri specific Yeah, so havasi white supremacists vaiva bhugulu movement even though he's on the far right, kunyangwe ari his kufar right methodology, his methodology yake freedom, the prioritization of freedom, yeku-prioritize actually, freedom I don't know how to say it. handisi kunyatsoziva I'm not sure how to kundozvitaura sei communicate it. handisi You are kundozvitaura saying sei it's uri fine. kutozvitaura zvinhu It's not. zvakanaka You are I don't want to say it in the wrong way handidi because kuzvitaura nenzira isiri iyo it appears that zvinoita they're sekunge agreeing with some of the positions vanenge of the vachitenderana left, nemamwe even though mapositions they're not, ekuleft because kunyange the vasiri perspective is totally different. nekuti The perspective yavo the yakatosiyana underlying intention is the intention opposite, yavo but they end up at the same iri place. opposite asi But not vanopedzisira really. vari I don't know how to panzvimbo explain it. yakafanana handisi kundozvitaura nchiti chii You did explain it. This is, wazvitsanangura you all did. This is classic libertarian thinking. ndiko kufunga kwechilibertarian Can we kind of see that what we discussed when tinozviona we were here kuti talking about zvatataura libertarianism patachitaura with them? nezvelibertarianism Remember, navo libertarianism ngatirangarirei libertarianism is the ultimate freedom over equality. ndiyo ultimate freedom pamusoro peequality. Dominionists believe in freedom over equality. Madominionists vanotenda mufreedom over equality pazvinowirirana nezvavo. Watching the right wing constantly compromise on freedom over equality. Paunoona ve-right wing vachikompromosa pafreedom over equality vanotaurawo kuti hongu but ngatiite zvema-animal warfare. Imwe percentage yoyoti hongu asi libertarian argument ye-climate change vanoda kuisa point yekuti zvavanoona zvinofana kuprioritizwa. Ndo debate yatakaona yeCivil Rights Act. Apa mulibertarian akasimbira akatarisa achiviolata mafreedoms. Umwe mulibertarian akati hongu asi vanokompromisa asi libertarianism inoprioritiza freedom over equality ndeye-right wing ndomhaka paine pipeline iri disproportionate pakati pelibertarianism nemamilitia groups efar right. Tiri kudzokera kuzviona nekuti tichifanira kudiscasa mamilitia groups asi takaita imwe tangeti yatakati atheism asi libertarian chaiye chaiye anotenda mune magay marriage, anotenda mukupatsanurwa kwestate nechurch, anotenda mukuita defund mapurisa. Ndosaka uine mablack lives matter protest. Pane vamwe vakauya vefar right voti ngatite decriminalize madrugs kana kupedza hondo yemadrugs. Ilibertarian position asi iri based pafreedom kwete equality. Ndo point yataitaura mumovement kuti fight yese yatakaita mumovement yaiva pamusoro pefreedom neequality. Ndo apo tinoona vanhu vachiti aiwa indiri left wing ndinorerekera kuequality, ndinotenda muequality asi handisi kupreacha equality, ndiri kupreacha freedom.
vachitaura zvemarights evarume, kunyanyanyanya marights evarume vachipreacha libertarianism. Ndozvandanga ndichitaura nezvazvo kuBrazil nekukemeting yapfuura. Josephine kana Greg ndakujambai here? Yeah, I was just going to expand on when I said libertarianism. Ndachangozotaura pandataura zve-libertarianism. Paunotaura nemulibertarian, nzwisisa kwangu ndekwekuti unoita kunge uri kutaura nemunhu ari kuleft wing. Kudzamara wasvika pane imwe point vobva vataura matrue colors avo ekuve vari right wing. A libertarian will agree with you on Libertarian anotenderana newe pagay marriage. All the sort of stuff, church over state. So usapotawo church and state. Saka mulibertarian anogona kunge ari munhu ari confusing kutaura naye nekuti vanouya vachibvumirana kusvikira zvisingachawirirani navo, vobva vachuza freedom pamusoro peequality. Ndozvandiri kutaura kuti anogona kunge achiita kunge muleft wing kunyange vari far right kana kuti vari right wing. COVID-19 has been a very good litmus test. COVID-19 yaiva litmus test yakanaka chaizvo pane izvi. COVID-19 negender equality, kwete gender freedom asi gender equality. Catherine, musiyano ndeupi? Equality inorequire chii kwauri izvo freedom isingarequire? Equality requires you to make equality inorequire kuti uite masacrifices pamusoro pemumwe munhu. Nekuti kana uine maprivileges kana zvimwe zvinhu zvakadaro zvavasina, unofanira kugive up maprivileges. Zvinorequire self-sacrificing nature or a generosity of heart. Kusacrifice civil rights. And it also requires zvinorequire zvakare somebody to be empathetic. Kuti mumwe munhu ave empathetic. Somebody, it requires zvinorequire kuti munhu uconsider zviri careful. Zvinorequirewo kunzwisisa neknowledge neimwe information uye compassion. Freedom for everybody. Freedom kumunhu wese. It doesn't cost you so much. Hazvikukosti zvakanyanya. I agree. Ndinotenderana. Equality inorequire kuti munhu asacrifice freedom yairequire izvozvo. Ndogona kutaura kuti munhu anoroora munhu waanoda kuchata naye. I'm giving them freedom. Ndiri kukuvapa freedom. Asi kana nchida kuti vave neequality. If I have a cake shop, kana ndine shop yemakeke kana ndisingadi kuvatengesera makeke, vane freedom, vanogona kuita zvavanoda. Equality inodhimanda kuti ndisacrifice imwe freedom yangu kuti ndivape equality. Saka society iri kuranwa neequality inorequire sacrifice yeimwe freedom yawinayo. Kungotenda mugay marriage hakuna kukwana, kungotenda mukudefenda police hakuna kukwana. Ndosaka uine mamilitia groups right wing se-Black Lives Matter protest havasi kuwirirana neequality, varipo pakuprotecta freedom. Freedom yavo kupfuura yevanhu vatema. Vanoda freedom yavo, vanoda kuti police idefund kumunhu wese so that munhu wese ave nefreedom. Havasi kumirira equality. Kunzwisisa need yeracial equality muUnited States, unofanira kunge uine empathy. Kuti upe vanhu freedom haufaniri kunge uine empathy. Ndo musiyano uripo pakati peve right wing freedom yavo, kunyange apo unoiona pasi pebhana relibertarianism kana kuti left wing equality. Ndo mhaka equality ichirequire kuti ndogona kusada kupfeka mask, inogona kunge isiri comfortable. Ndichasacrifice imwe freedom yangu ndopfeka zvandoda paface yangu. Kune mumwe munhu equality, pane mumwe munhu ane immunity ishoma, saka ndinosacrifice ndopfeka mask. Freedom hairequire chinhu
kubva kwandiri, from you, from anyone. kubva kune Doesn't chero require munhu. anything from Hitchens. Haina So zvainorikwaya Hitchens and kumunhu. Dawkins is a classic Hitchens libertarian naDawkins position. So if they ilibertarian have position iri interwoven classic. libertarianism Vakarukirira with men's libertarianism rights, with nemamen's atheism, what rights would you expect as their neatheism. base? Chii And we haven't even chaunoexpecta gotten into pabhesi middle yavo. management today. Hatisati tatombopinda mumiddle So management nhasi. libertarianism, Saka equality, libertarianism and neequality. especially when they oppose church and state, why Nyanye-nyanye not gay marriage? pavanoopposa church and state Although you negay can say marriage. that and then Togona try and kuzvitaura get married to and someone of then the same sex in China and it doesn't work. wozama kuroora munhu ari But for them in the kuchina United same sex. States, Kwavari they don't kuUnited mind, States but then don't take Hitchens' guns off him either. He has havamaindi. freedom to own any firearms that he likes. It Vanoti shows munhu ane freedom that his kuti ave aine pfuti affiliation dzaanoda. is libertarian Zvinoratidza philosophy. kuti And philosophy being yavo libertarian, then, that libertarianism. same thing that libertarians say, the Vari same thing kutaura that zvinhu Max said, zvakafanana it's all done and dusted. nezvelibertarianism ndo Now zvakafanana it's nezvekutaura just naMarx. emotional people, Zvinezvi mostly women, vangova talking vanhu vari about emotional. feelings rather Vari than kutaura beliefs, nyaya dzemafeelings talking about the pamusoro personal is political. pemabeliefs. And I find it very Vachitaura interesting that it's nezvepersonal that is phrase, that political. radical feminist phrase, that Ndoona Hitchens calls zviri a special interesting. kind of thing. Phrase yemafeminist iyi ndiyo inotaurwa naHitchens kuti ine matambudziko. Josephine. Well, just referring to the comment I made at the beginning. Tichingotaura comment yataita pekutanga, ndachida kuona kuti zvavanoona zvavanotaura hazvisiri izvo zvavari mupractice. Practice yavo yakatosiyana. Vanongoti vanozviti vari rational mukufunga kwavo, asi zvavanoita vanosumudzira freedom. Havadi kusacrifice chinhu. One of the things that Chimwe one chechinhu of these women, I can't remember if it was Rebecca Watson or another handichazivi woman, kuti mudzimai aiva Rebecca Watson here kana kuti aiva mumwe munhu kana kuti is that while he akataura nezvaDawkins considers himself achiti left wing, while Dawkins he's anozviti mu-left wing, against Donald Trump, anozviti ari against she Donald said that Trump. it's amazing how little these Anoti leaders had zvinoshamisa to say to condemn Trump. kuti vatungamiri ava vakataura zvishoma sei kukondema Trump. Vakanyarara 2016, all pakati that's taken place has been telling. pe-2016 nezvainga iri And one of kutaura the reasons zvese. for that is they have more sympathy Imwe reason with ndeyekuti Trump and the right wing vanenge than vaine they're willing sympathy to acknowledge. kune right wing And they hold uye the Trump left wing, pane Dawkins certainly does, zvavanosumudzira. holds the left wing at Dawkins least partly responsible for Trump. anoti Thinking left that wing iri left-wing responsible kuna Trump. wokeisms turn society towards Trump. Left wing So they blame inoita the kuti left society wing irerekere kuna and Trump. Saka despite vanoblema equality society on the rise of Donald Trump. mukusumukira And they are kwakaita less Trump. critical of him than many Havasi of their critical kwaari supporters who zvakanyanya. thought that Pane they masupporters were avo akawanda genuinely left-wing. It aifunga left kuti vari many of them genuinely surprised, left wing. except for a lot of women. Vazhinji vakashamisika. So middle management. Saka middle management, I just want to read a ndachida quote. kungoverenga quotation. Today, if there was a Mount Nhasi Rushmore kana of paine celebrity Mount atheists, Rushmore, yes, macelebrity Lawrence ashe Krauss' face would be chiseled somewhere in between Sam Lawrence Harris, Krauss Richard Dawkins, and the rapist of aizovakirirwa Hitchens. What pakati that quote is saying is that they pa removed Sam Bennett Harris, and Christopher they put Lawrence Hitchens. Krauss in there. Saka in the vakabvisa Dennett Mount vakaisa Rushmore of Lawrence celebrity Krauss atheists. Mount Lawrence Rushmore Krauss, yavo we touched on, yemacelebrity he, atheists. like many Iye men Krauss sevarume who were vakawanda impacted by the Me Too movement, vakabatwa quite able to make neMeToo a comeback. movement. But I just want to Vakakwanisa list kudzoka. 4 men Asi da who kungotaura were, varume vana particularly in this middle management vari arena, who mumiddle all found management to have sexually harassed, vairerekera sexually abused, kunge in some vakaita cases raped women. sexual harassment Lawrence kana Krauss. abuse kune madzimai. Pana Lawrence I will Krauss, list Rebecca Watson, ndichanyora Rebecca but she's Watson. also within and fighting a community of Ari other kurwisawo community men in middle yevamwe varume management. Lawrence vari mumiddle Krauss. management. Lawrence Krauss. David Silverman was the president of American Atheists. David quoting the Silverman, Washington president Post, of American to the thousands Atheists. of non-believers who Tichikota attend Washington atheist, Post. humanist and secular events across the country. Silverman was a kind of rock star. He had trouble with the concept of consent. Silverman Richard akava Carrier nedambudziko nenyaya dzeconsent. and Richard Michael Carrier Shermer. naMichael So Shermer. those are Vese ava the kind of 4
particularly 4 key men ndo who varume vana were leaders kind of in this vaitungamira arena. muarena predominantly iyi defended by men in this arena. vanodhifendwa nevarume vari muarena iyi. Just some evidence that Iyi ndiyo these women like evidence Rebecca Watson, they're yekuti not talking madzimai akaita about kunge Rebecca feelings. The Watson problem havasi is kutaura mafeelings. this Dambudziko discomfort she's nderekuti feeling discomfort is yaari kunzwa occurring iyi within an iri environment kuitika where, muenvironment iyo their own words, this is worse mazwi than avo feminism. Sexism worse than they avanoti find in organized religion. sexism iri worse than dominionism. Including Sexism instances yavanowana of physical abuse, and when they speak about it, zvichisanganisira they physical encounter death abuse. threats and rape threats to the point that some of Vanowana many of them ma-death no threats longer attend conferences. nema-rape threats And kuma-conferences I'd like to avanoenda. also mention Ndoda that kutaurawo the women zvakare here kuti madzimai ava facing rape threats, death vanowana threats, ma-threats hate ekurepwa nekufa from men here. Many of the men, when they've tried to find who vanovengwa these men nevarume are, when vari they're apa. sending these violent threats to them, these are not Ma-threats teenage anobva boys in kuvarume basements ava who are just enjoying the freedom of saying havasingori inflammatory things vakomana on the vechidiki internet vari and getting kungoda away kungotaura with it. zvinhu They paindaneti. found that these were the men they were Vakaona actually kuti attending varume conferences ava with. ndo vanhu vavari These were kutoatenda adult men maconference navo. within the atheistic Varume community who vakuru were vari sending many of the mu-atheistic rape and death community threats. vari kuvapa Another reason why ma-rape the threats women nema-death threats. either stopped attending or Vamwe some would vakabva only vamira attend if they kuatenda, made sure they were never alone. vamwe havatoatendi zvachose. Quoting from the Washington Post, Tichikota kubva in an Washington article, Post, America's leading article atheist accused of sexual misconduct. The alleged misconduct of these leaders, quoting Sikiva Hutchinson, was tacitly co-signed by an atheist leadership that is largely hostile to social and gender justice and complicit in the marginalisation of women's issues. So she, who is an activist for gender iye equality within some of muactivist these wegender equality movements, including the muma-movements atheist aya movement, kusanganisira particularly the atheist movement, is saying ari kutaura kuti the abuse that these men abuse wrought on many women and other inoitwa men nevarume was ava co-signed kune by this vamwe atheist varume leadership, nevakadzi hostile to social and gender yaisanganirana justice, because neleadership they iyi believe it iri was already hostile done, kugender because they justice, believe that women nekuti through vanotenda their sexual kuti appeal ask for it, madzimai and because they vanokwezva believe varume, that women actually varume havagoni oppress men in society, and kuzvibatsira. feminism has Vanoti gone too vakadzi far, vanopresa because they varume believe in feminism musociety, alone. voti feminism yaenderera mberi. All I wanted to do with Chandanga this ndichida exercise kungoita was show us neexercise iyi kutiratidza how kuti we went to Max takaenda as kuna an Max example of this. semuenzaniso And from here, weizvi. we broke Kubva down apa his position on gender. takabva Then we wondered tatsemura where he got nepakati that position from, and we yake went to here. yegender, tikati And we akazviwana saw kupi, tikamuona kuti his akazviwana worldview kuma-leaders avo. here. Takaona kuti worldview yake And then the iriko huge kuma-leadership aya. issue within the whole of the atheist Pozoitawo issue movement, which iri they have pa-atheist helped, movement yese certainly haven't fixed. zvavasati vagadzirisa. I did also want to make the point Ndaida zvakare of kuita point libertarianism combined with yelibertarianism their own yakasanganiswa atheism neatheism yavo and men's rights uye activism. ma-men's rights We could go activism. further. Tinogona kuendera mberi. retweeted and supported Kraus the akaretweeta position akasapota that position some French iyo actors, famous mamwe French ma-French people took, actors who was vari hostile to the famous Me Too movement, vaiva that hostile said it had gone kuMe too Too far. movement vakati Kraus spoke out in havazoenderera favour mberi. of them, Kraus attacking the Me Too akataura movement. akarerekera kwavari achiataka Me Too movement. There's a lot Kune to package around zvizhinji that, but all it does is build up the points that we have zvakatenderedza already made. zviri kutaurawo And I mapoints don't want to atakatotaura confuse the kare. points by Handisida going into too kuconfuse much noise. mapoints aya mukuenda So that's what kunoise we've tried to yakawanda. do. Ndo Does that make zvatachiedza sense to kuita. everyone? Zvine musoro here kuvanhu vese. We did that. We went to Max. Takaenda We kuna saw Max his worldview. tikaona Broke worldview it down yake, on gender. tikaitsemura We went up and nepakati saw where that tikaona originated gender, from. tikaona Then kuti what we also did zvakambobvepi. last week is we Zvatakaita then went zvakare and last said, week well, why does this exist takadzokera within tikati atheism? sei zvichiwanikwa muatheism izvi. And we went back to Darwin. Takadzokera kuna Darwin Because their position isn't nekuti just about their position yavo rationality, it's about haisingori their rationality atheism. yavo And connected with their ndeatheism atheism, yavo it's zvabatanzwa particularly point neatheism. number 4. Point yechina iyi, This idea of biology. pfungwa yebiology iyi. The first tenet of social Darwinism Tenant yekutanga is yesocial point number 4, the Darwinism intrinsic ipoint strengths number and 4, weaknesses. ma-strengths For these men, nema-weaknesses misogyny is ekuzvarwa not nawo. based in religion at all, but Misogyny in yevarume biology. ava inowanikwa We might stop mubiology here kwete for time, but mureligion. there's a whole Nekuda article I kwenguva wanted to togona share, and kumira I'm going apa, to asi send pane that out. article If yanda you could ndichida read that kushare, before next week. ndichaitumidzira It's tikakwanisa kinda good kuiverenga next because, week isati yasvika.
yakanaka wanted to nekuti read the whole article and that probably wouldn't have been great. ndaida Do kuti you have verenga any thoughts article or yese questions asi before we close? And zvaisazobuda I'll just zvakanaka. Pane maquestions here tisati tafara. the article is Article iyi by the Scientific American. yakanyorwa nemumwe wesainzi wekuamerica. The Scientific American The Scientific is a American popular science magazine. Many imagazini famous scientists, including rinozivikanwa Albert Einstein, chaizvo. contributed articles to Albert it. Einstein It's been akatombonyorawo in maarticle print since kwariri. 1845. Yakanyorwa kubva Oldest continuously 1845 published ndiyo monthly magazine in the United iri States. old ichiri So it's an kuprintwa article muunited by the states. Scientific American Iarticle yakanzi The entitled Darwin Scientific was American sexist and so are many modern yakanzi scientists. Darwin aiva For far too sexist long, Darwinian uye theory mamodern has scientists justified vakawanda vari sexist sexist. attitudes and behavior. Uye Darwin So as well, akajustifya we're not wrapping it up masexist next week. I guess attitude we'll do the next week. nemabehavior. But Tichazvitarisa it's been great to have vhiki contribution. rinotevera. Zvazvakanaka I hope tava you nenguva can see yakanaka how we've muchicontribute. Ndoimba kuti tinoona reviewed, but we've repeated it in Enlarge. I've tarevhiewa tried to break uye down the tadzokorora steps into tikawedzera. step 1, Tada step kutsemura 2, nepakati masteps step 3, atakatora. step 4 to Darwin, and Taona then we took a masteps step 5 mana tikazoenda see its kune imwe ultimate conclusion, yechishanu with kuona Roy Den conclusion yayo Roy Den kuna Roy Hollander, Den Hollander. who Roy Den Hollander believed strongly that women aitenda oppressed men kuti in society. madzimai Feminism was a religion, vanooppressa which is varume why he tried to musociety sue uye aiti a university feminism that had gender ireligion studies for ndosaka violating aida the First kusua Amendment. He believed university that kuti men's yaingodzidzisa zvevadzimai evolutionary chete. physical strength should be able to be used to Aida beat kushandisa women if kuti women were able to use their evolutionary ma-1916 strength. anozvarwa vanhu Manipulation and vainawo sex appeal. ngaashandiswe. So ndo kutaura kwaita we went Roy Den Hollander kuti kana madzimai 1, vachishandisa avo 2, varume 3, ngavashandisewo avo. Darwin and Roy Van Hollander, which Saka we can do taenda masteps next time. mashanu. We'll continue. Roy We'll Den repeat in Hollander Enlarge and finish that. tichazozvitarisa futi Brendan. zvakare next week tichiripita tichiwedzera. Brendan. I did my best. I've got a question, but I'm not sure. Ndine mubvunzo asi handichazivi kuti ndinoirangarira kuti makazvitaura mavhiki apfuura. Ndazama kuda kuiwana mumastudies aya ndoimba kuti munondirangaridza asi makataura muchiti Protestantism maererano nesexism nesunday law. As we were leading into this whole discussion ndo on patanga changotanga kutaura discussion iyi yeatheism nelibertarianism. Makataura imimi pakupedzisira kweimwe vesper study zvairerekera kuti protestantism haisiriyo dambudziko racho rese, haisitoriyo honzero yedambudziko iri maererano nesexism nesunday law, uye haisi nyaya yechurch and state. Saka if Protestantism isn't the cause kana of the protestantism Sunday law, isiriyo or honzero yesunday law, kana is kuti this what we've been discussing izvi here? zvatachitaura panapa Is this the cause ndizvo here honzero of the gender? So where we're heading into Darwinism and the patiri intrinsic kuinanga strengths kuna and darwinism weaknesses, nema-1916 are we looking nema-weaknesses, at the tikutarisa here what's going to bring about? zvichaunza. I just can't remember exactly how handichanyasorangarira you phrased it. kuti makazvitaura muchiti chii. It's only part of the problem, but it's not the ingori cause. Protestantism. pati yeproblem yacho asi haisiriyo honzero. Takazotanga kuteedza track yatakutera iyi maererano nezvesunday law. Maitaura kuti protestantism haisiriyo honzero. Saka ndirikungofunga kuti sunday law zvatiri kutarisa ezvino izvi ndiyo here honzero. Because you got the Trinity. Nekuti pane trinity. It's only as a part of it. Saka ingori part yacho here. So Protestantism is not the whole. Saka protestantism haisiriyo dambudziko racho rese. And it's not the cause. Haisiriyo honzero. So where's the cause come from? Saka honzero inobva kupi? You didn't answer it, Nekuti but hamuna we've been doing this kuzvipindura. ever since. Asi tatiri kuita izvi kubva. I thought that is exactly what we would look at. Ndachifunga kuti ndo zvatichatarisa nhasi. But I thought that we would Asi complete our review ndafunga kuti today. tichapedzisa review yedu nhasi. Naizvozvo I might not
think that is what we've gotten so far through. I really thought that we would go through tafamba zvakanyanya. Ndachifunga kuti tichaenda masteps edu mashanu aya, and then address that tonight. Tozotaura izvo muzuva ranhasi. But if you Asi can hold on another kana week, ukagona I think kubatirira rimwe I vhiki, just like to get through. ndoda kungoti Have one more look tipedzise at Darwin. We don't really titarise have much to Darwin. say about Royd and Hatina Holland zvakanyanya except to see zvekutaura how he zvaRoyd took and this to Holland. its Asi kungoona kuti logical conclusion. akasvitsa izvi kulogical conclusion And yazvo then sei. your point is Uye exactly what point we yako need to address. ndiyo Otherwise, chaicho all this yatoda discussion is a little bit kuaddress. pointless. If it's not going to Otherwise teach us anything discussion about the iyi Sunday law. iri pointless kana isiri Thank you for kuzotidzidzisa reminding us of that zvesunday law. Waita basa because that is the nekutirangaridza point nekuti ndiyo of point this yacho entire chaiyo exercise. yeexercise yacho yese. Yeah, Is that it's okay? just you. Yeah, no, that's fine. I just appreciate it because Ndinotenda it's the last thing nekuti you ndicho basically said before chokupedzisira chamakataura heading from musati mabva apostate Protestantism apostate down this path Protestantism here, and this makuenda appeared to be the rest kunzira of iyi. the whole. Ndiyo inoita kunge ndiyo And I'm trying to find the chords. zvimwe zvacho And zvedambudziko racho rese. Ndoda kungoona honzero. Zvinoita kunge pane zvikonzero zvakawanda asi hamusati ndanyatsokunzwai muchiti ichi ndo chikonzero. Don't think a one-word answer will make sense. Handifungi kuti mhinduro ye-one word ine So I'm musoro. not trying to just hold off. Saka I really handisi kuda thought we'd do that kungoti tonight. But I think I'd tingobatirira would pachinhu rather one. us Hatizviiti nhasi. Ndofunga kuti zvakanaka kuti tinyatsokuzvitara I'm pasi. quite sure we will do that next week. Tichazviita vhiki And rinotevera. thank you for reminding us. Waita basa I will leave that up nekutirangaridza. Ndichazvisiya zviri pamusoro apa remind us. kuti If it's tizorangarira. okay, we might close now. Kana because I know zvakanaka some people tichavhara are izvinezvi really nekundoziva tired. kuti vamwe vanhu I don't want to vaneta. keep anyone Handidi later. If kuti you had thoughts or vanhu varambe questions, varipo. if you're worried you won't remember Kana them muine till next pfungwa week, just nemibvunzo text them to Albert or munogona myself. kutekstera And that way Elder we kana will kuti have your inini thoughts or questions that we can tinozove remind you you nemibvunzo had. yenyu nemaquestions if enyu it's atinozokurangaridzai kuti ndo mibvunzo yamaiva nayo iyi. Brendan, would you close it for us? Brandon, unogona kutivharirawo nemunamato here? Sure. Hongu. Dear God in heaven, we Mwari kudenga, so grateful for the tinotenda things we're chaizvo learning. nezvinhu zvatiri kudzidza. We pray for a blessing upon Tonamata everyone who is listening to this and who nechikomborero is kune going munhu to wese listen to this. anoteerera Help izvi these things achateerera change izvi. our mind Itai kuti zvinhu izvi so that zvichinje we can pfungwa dzedu, be helpful tikwanisewo and kubatsira provide better service to you. uye Help us kuti to tigone kushandirai zvakanaka. increase our empathy and Tidetserewo our tive knowledge. neempathy yakawanda uye ruzivo. Yeah, so we can help other people, Tikwanisewo those of our kuzobetsera family vamwe and those we vanhu come in contact vemumhuri with. dzedu neavo Bless vatinosangana your navo. people. We're so Komborai vanhu grateful. venyu, Thank you. tokutendai. We ask it in Jesus' Tonamata name. muzita Amen. raJesu. Amen. Amen.